Giraffe. Kune zuro paipa taenda kupati kwayo kwatakokwa wangu. Wakutiza nenyama wakuisa nyama mubhachi, imwe nyama muheti. Ah, usadaro. Next time tinokokwa sei man? Ah, iwe. Paipa paipa pakaipa kapaipa. Boss padeni papangonzi ndabika sadza chete. Zvawati ukwena ntsvaka muriwo usati wauya nemuriwo woita sei? Ha ndakazongochanza paipa ndakana kuti eh. Ndikandingobaka nyama yekuya ndikaisa muheti kange mubhachi. Ah, makaoma zvenyu baba. Eh, nezuro ndakabvuma paipa. Ah, ndakatosvika padeni chitobigwa akaonzi dhedhi masvika nenyama eh. Ah, but ndakatozongosvika chitingoti ah, magona mabika chi sadza imimi. Because inini nyama ine achitogocha ndiri kuside uku. Ndaitoziva kuti chi chatonga nenyama yakaibva. Zvandakatozoita paya paya manje. Ndakabva ndandichipfuura nepagadheni nepambuya ndabva ndatongoba magaka baba nedomasi one. Svika padheni ndakachekerera magaka nedomasi haa timu rakabva rabhilivha rakabva rafunga kuti he mudhara vanga vakatorongeka. Vanga vakatotiplanira gochi gochi nhasi. Iyo kuenda kunzwa yaWicknell kuti akuteerera madzimai ese aya akapa mota aya achida kumaputitsa ichokwadi here? Gaya wangu timu yepadheni wangu inenge yapiwa jago wangu yapiwa akwa wangu kana hope padheni hadzibata but mudhara kalife akatifudzeka because ndimi ka makamboita mari ka ndozvazvinoita here kuti ukaita mari wakutongoda kungodai dai but mari haidaro. Ndakamboita mari ka, but hautsvage vanhu nenyaya yemari ka. Uda kuputsira vanhu maakwa here? Hazviko izvezvi. Ah, usatorere vanhu advantage baba, hazviko. Ah, but iwe mandebvu iwe une problem iwe, siyana nenyaya dzevanhu idzi. But wangu wabika here padheni wangu? Because nzara yandiri kunzwa inouraya munhu. Baba, manje panapa hapabikwe panapa. Panapa tinodya according neseason. Kana iri season yemango tinochidya mango, inozvi season yemagwavha ka. Saka mungopinda muti mudye magwavha. Ah, nezera rangu ringarara nemagwavha here nemhanza ndinayo? Ah, magwavha anotomera musoro ka. Nhamo ingazive zvekuti mune mhanza here? Nhamo inongoruwa pese, kana une vende, une mhanza, une zuda, unongoputitswa nenhamo. Baba mandebvu atyorwa, baba mandebvu abirwa, baba mandebvu atyorwa, baba mandebvu abirwa. Ndakabirwa kutsenga, ey, ndakachema makwe.